Hello, muri Zimbabwe, makadi matima nose nyika muri. So guys, doyane guwa randinaro, dera stepmother varodane mwana wavo. So, munondudzo zvamunofunga comment section. So, nyaya yacho yakamira sekudai sose mawanzwira ndikuita. Mai vari kunzi ndo vari kutsoma mwana. Of which mwana haasi kudaira, mwana ari kutonge ari kunakirwa nezviri kuitika maizi. Haasi kukwanisa kana kutaura chinhu because haana side raanaro. Haana side revanhu vari kuconfronta your stepmother. So guys, zvionere video ndo riri kuteera. Don't forget to subscribe and like and this. Thank you. Munozviziva here zvekuti imi munodanana nemurume wacho? Ndinodana kantanda nini andinyatonzwisisa. Hamusi kudanana here mudanana nemwana because mimi ndikuita but mwana wenyu je munodanana nemwana ve mwana anotangira papi hazvimeke sense ka zvinhu zvamuka. Aiwa but akamutsvageni kuti Zibe proof. Aiwa mubvunze kuti anotsvaga andi ari pere kuti aripo ndisandawena zvimubvunze saka weni mubvunze kudzi anzoitsvaga mbuya. Aiwa Berlin. Yo machazi murimbuya mai murimbuya machepa murimbuya makakura kare 48 years mene 48 years here wangaitoka anything chokutuka into chokutuka kusvika amen anoziva zvandoita mauri same makufanana tichienda kwandisi ana tatienda ndozvatoona muri svina munosemesa mai munosemesa tati tikudzei mai avo ndakavafumura pagumo